Yarushoda nandaka denangirika. Fifi. Yeah. Unontida here tite zvinhu zvinobatika unontida here. Jabu ina ndinyazoziva hangu kuti ndokuda here kana kuti handikudi because hapana zvandamboona ngapa. Ndogokuda sei ipapo pakadai ipapo ndokuda sei. Fifi uchiti ndokuda sei what do you mean uchiti ndokuda sei. Ndokuda sei murume anonyeputa nekombo yaasina. Vanodiwa sei like actually. Ndoda murume asinganyepi. Uyo unonyepa kuti une kombo iwe usina kombo saka ndokuda sei pakadaro. Vangwe Fifi ko listen ndakonisa kombo vamwe vanhu vakazoiona kombo yakwewo how do you feel or maybe uda kuti hapana ko vanoitora here handinongoramba ingoripo yakangonamira inobva yadonha here paunoivhura saka kujairirewe alright ndochikumbira kufollowiwa then svika pa150 then inodonhera pasi here vanobva vagara nayo kumba kwavo kana kuti inongoonekwa yo kuti ungogara iripo. Shout out to Jairire. Gertrude, thank you so much for following me. Guys, yes, guys, Team Ziki say honest, guys. I'm a boy. Every day, same statement. Every day, mazomangani. Every day, mazomangani. Musi aya wakati nyepero kudotaridza kombo katizewe. Nasi futi wakuti kwaye kudotaridza kombo ili kombo yacho. Mira. Tasa kupejira Tamila ku Facebook. Andina basa saka uri kudei panapa kana uchinyasoziva kuti vanhu vanorekodi. Ndoda kukuudza zvo usaka kuti unonyepa zvo. Fifi unonditsamwisa ini handiri kutaura chinhu chimwe kaviri. Ndikukuudza kuti tamako zvekana ndotsama. Fifi ini handiri kutaura chinhu 1 kaviri ndikutokuudza kuti yalast chance yandagwaioni yandaguka. Ndichikuudza yanone ndichikuudza anenge chitenge. Ndoda kukupa. Saka uri kuti taura zvine musoro. Uri kutiratidza kombo here nhasi kana kuti hapana kombo kutopata. Ndaupa zvinobatika. Usada kunditsamwe ndotsamwa zvenyu. Tsamwa wangu. Nene. Apa today kuri kutonhora kunoko. Kuri kutonhora. Wati chokudzikiza va? Kunongoda iwewe. Inini radiyo zvangu. Ndakanzi ndiani akaudza ndorora nemapenzi. Saka Fifi udazama kutaura ndibenzi kana exactly udazama kutaura. Ndokutara vanhu hadzi Fifi wakaisa down padenga hanzi iwe unopenga. So you mean kushaya mari kupenga here kushaya mari nekupenga zvinhu zvakafanana here I think so maybe Fifu I think so wakuita wakati mental disturbance kaunenge wanako ungati kushaya mari nekupenga zvinhu zvakafanana here naye asi uri right here musoro muri right here iwe unoona sei like maonero ako unoona sei ina handina chandiri kuona ini wakamona murume une madhimbozi achida anonzi anopenga wambomona kupi. Guys, moti kudi right here mukoma comment section ndibatsireyo ene musareke kuzvisira mafo. Asi ndikuvunza wakamuna murume anodhimboza anopenga here. Pamwe imbanje unobhema. Aiwa handibhemi handitomwi futi. Ndomwa kogo nefanda chete. Guys, akasatiratidza mutu comment section yese tuka ijabu munhu wese ari pano ngatuke ijabu ibenzere munhu ada kuti jairira every day guys setakamirira chinhu wani. Kamari guys comment section tuka ijabu one day zvone munhu wese ngatuke ijabu ibenzere Fifi. Problem ndokuramba ngoti musvika nekungobudisa does it make sense? Aiwa zvemusangotuka zvemusina kutaura kuti jabu uchituka nyatanga wanyora pakati jabu kuti mukangoti benzi iwe mema kuti Kevin section tukai jabu. Pasina zvinobatika. Guys, tukai jabu. Lima tukai jabu, moti jabu, chakati mukatongo and unfollow him, munhu wese unfollow unfollow ibenzere munhu. Sitomboda zvokuda kuita kunge amena. Mutuke guys ibenzere munhu every day anoda kuswera achitigarisa panapa. Achititi kombo yasingaburitsi. Mutuke. Guys, musangotuka zve. Kana muchida kuona zvinobatika